Super Maire has got some questions over the wedding that happened. Hans Banaba, my question is, how do they get this money out of the bank? Are they living in a different Zimbabwe? Ndofunga mvunzo ndatomboumvunzawo kuti vediwe vakatanga rini kuwithdraw mari dzavo, because there is no way you can get such a huge amount, especially 2.5 million yakabviswa nababa wacho, which means kuti vakatanga kuwithdraw vana vasati vatombozvarwa kuti timite mastandards chaiwo chaiwo atinoziva kubhenki. And then she also said pamunenge muchiona fuel ichikwira munoti mari yacho iri kuendepi, vanotita mafuza avo. Aiwa tinotonyatsoitwa mafuza. It's not like kuti fuel is not expensive everywhere. It's like a global thing. Fuel iri kukwira kwese kwese. But our prices are insane. I think Zimbabwe has the highest now in Africa. I don't know zvangu, but I feel like, let me just say, because andisanda confirm hangu, let me just say in Southern Africa ndo zvaningangotaura kuti fuel yedu ndo yakanyanyisa kukwira pane kwese maona manje. And then she also said imari dzedu dzaipfachurwa, nothing impressive at all. I think Fadzai always have a valid points, but chinonetsa manje ndechekuti mapoints acho anouya asina action. Muri kuona manje kwazvinenge kungoti action yacho inonetsawo munyika yacho ino zvinhu zvacho hapana kana zvekuzviita, kutongotarisawo totongoti alright ndo zvaitika, because law yacho yemuno doesn't apply to them but to ordinary citizens. We're the ones that are suffering. And I saw in a post yange yakanzi paying taxes feels like funding criminals. Kungo badara taxi kwango badara kana kuti either you're a civil servant or you're a whatever. Tax pa unongo badara pa hands, it feels like you are funding lifestyle yevanhu. Iva vanozoita ma-wedding, vanozoita ma-party, vanozoita chi. And do you still remember that guy was found with 7,000 akaitorerwa kwaRusape uyayo? But pane vakaburitsa 150, 300,000, 2.5 million, ma275 akabuda nezuro takatarisa, but we7,000 wekwaRusape uyayo akasvika akaihwipurirwa yese akaitorerwa. Just imagine. Law haisi favorable to the ordinary people. Ndobva paburitswa futi a plot worth 15 million that has 33 hectares, if my memory serves me well. Apa kudema uko vanhu vachibvisirwa vachidhiritsirwa dzimba. Many were left homeless. I mean, I think it's still like they're still in process yekudhiritsa dzimba dzevanhu dzekudema uko. But pane vanhu vari kupanana mazifamu, vari kupanana land. Iwe ungoita chisabhuku dhiri chako chadhiritswa. Ungoita kastendi kako kari pakadai so mavaka pasiripo, but iwo vanonyatsoziva kuti vachapanana mafamu. Ende mwana yeye uyu mufungo kuti anonorima yeye pamwani passion yekurima, I don't know, but I don't see him as someone nemusikana wake uyu kuti vanotoenda zvekurima, kungoti we never know. Pamwe ari kutojoiniswa kana kuti vane mafamu avaya vanenge vaona kuti ayaya tikuda munhu wananyanya kuti akawanda, pakazoita auditing tinozoonekwa kuti tine zvinhu zvakawanda, regai titi iri ndere mwana, iri ndere chii. Munoziva manje zvimadhiri acho iwawaya anenge akutoitika takatarisa zvedu, but tingangoti chiko manew leaders tinomada zvedu, tinomada, but toisa aniko new leader wacho angakwanise kuzvistopa zvese izvi. Amen. Regai tione kuti zvinoperera kupi. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai vasara subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video. Road to 50,000. We are almost at 41 now.